kune imwe problem ere kumba Ndotenda Changamire. Machama mabvira chini. Pamusoro. Ine ngabva kumba kwashumba. Nyebondi pachkwadi. Bonda guna kumba. Bozi ndibate murume wangu nditi kuti nditobonde aimire. Nyepa. Nangorati. Nditobonde ari gumba. Nyepa. Ndotobadza mwana. Panoda saka samira. Nyepa. Kadaga nisikuke nemume wangu. Right, spirit. Pamusoro Changamire. Inofunga ndina mazuva akawanda. Chachadidikire dare ndezvekuti Noisy. mudzimai ndakanana naye 2022 kufunga ndobva wauya kumba shure kwakutopa tikabata November, December, January, February, March, April, May, June, July, August tatigere zvakanaka pasina kana problem. Tatanga sekutemba ndipo tatanga kunetsera mumba. Makanyoresa samuri pamudivi musoro unyaya. Inini ndi amai mukadzi akati achandida kuti akasimuka pamba akatiza akaenda indaenda kumunda January kusa 25 January indaenda kumunda ndoba Wapachera nemudzimai. baba ndokuda pachena nemudzimai kuti sekuti ndakazomutera akanditi inini zvomurume andichada kana segwani cheki Amai. Nakuja kutola na baba. Pamusoro. Nyaya iripo ndekuti murume wangu ashumba kuti ndizobva pamba pavo kuna January. Chokutanga. Murume wangu ndinomuda ndimuri. Munomuda. Chitaura ine. Ndizobva pamba pavo kuna January pacho paChristmas. Vasatanda kumuntu pachiri pamba. Vanditi twabadzi sakuti ndikati ndichi ehoiva twabadzi vanipfurira. Vapedza kutabadza ndikati munhu asikwanisa kuenda. Zvanzi kwaendawo. Ndikati kone zomwe ndipa ndemba kwedu here zvanzi maka yei. Ndikati vambata ndibereke panapo. Ndikati panda kuti ndomangu anditi ndibereke ndingomwe. Ndazikagana 2 years and pa 2 years papo dabeka vana panapo da mwana. Ndikati wadaiti. Saka pamwe ndinobeka seko ndegani. Pyangu andingambata po pati mumba tibonde andibumba kundowadzi. Ane njara anzodzi mugumba. Ndikati tite bonde andimafuti bondi dzimba. Saka semwana tada mwana. Saka ndibata mwana ndegani. Pyangu andibumba wadzi. Mama katerere yashumba adzimai yenyu yatsana. amai mudzimai ndifunga ndakagara naye ndifunga ndakaita 9 months ndakuudza kuti ndakatanga kufunga kugara nemudzimai November, December, January kusvika August tatiwirana mumba. Tatanga September kusvika 25 January paakazotiza Nenda achida kuti mumba mamusina bonde. nditererese zvakanaka. Baba Ndachida kuti mazwa ataurwa naamai ukuthi mimi kana mauda kuti abonde noti mimi kune makuti gumbo rangu kuita sei. Chokwadi. ndakamutorere komwedzi yese atagara ese taachigara sei. Ndakaroora mudzimai ndikabvisa mombe dzangu 2 ne250 grocery ndikaenda kwazvomari mombe dzangu 2 dzandakabvisa nemudzimai. Kwemi makambofamba here kuti sei mwana asiri kubata? Mwana zara mwana aiyoka baba inini ndine vana vandakabereka 2 nomudzimai. Mudzimai wangu ini naye wandakatanga kuroora akashaya 2017 ndakaita vana 2 vasikurira 7. Awasi kutaura kuti kumbotora madzimai enyu kuti madzimai atimbofamba ikada kuona kuti sei mwana asiri kubata. Ipapo chakaitika ka ndezvekuti ndakuudzai kuti kubva November kusvika December kusvika August anditika mumba tatiwirana zvakanaka. Asi tatanga sekutemba tichienda mberi. Bonde mamsisina. Bonde here. Baba Vaikunyima ibonde. Ndizvandikuudzai kuti kubva sekutemba watakatanga kusvika January wakatiza bonde mamsisina mumba. Ko imimi zvamapuwa mukana nedare kuti mutaure maamadi kutaura nyaya iyoyo pamberi pedare kuti inini ndinonyumwa bonde naamai kuti amai ava kutangirai kutaura pakanaka chaizvo. Inini ndifunga ndakazoteera mudzimai abuda aenda kwasikuru wake padhamu rekwamagobo. Tasvika ikoko ndifunga ndakasvika mumunda musi wa 25 January. Tasvika ipapo ndobva tashedzwa ndobva vauya vagara zvatakaita iso tagara tese paipai zvikachinzi inini chichi kukunesai muzukuru zvikanzi inini ndikushungudzwa nemurume ari kunditi inini kana ndiri panguva yangu anotiti yatite bonde. Ndikati amai pane mwedzi mingani semuchitange mombe kuti pasikana pamberi roma chinodzikira nyawa tikunesana kumba inayo kunesana nyaya bonde. Mabva kumba kwamatiza mauya kuno kwanditi nhasi ndakuteerai sei chiri kunetsa mumba kuti tisaite bonde nemineni tine mwedzi mingani tisingaite bonde tese. Akatiza amai akaenda ndiri kumunda 25 January ndikavateera kuna asikuru vakunisamba nyama. Asikuru vakanditiwo muzukuru chiona ambuya vako palapa havapo vari kumvuru
Usatangite zvinhu zvokuti takushedza ambuya kana vauya ambuya vako panapa tokushedza iwewe naambuya vako neni sekuru naambuya otaura mukadzi kuti ini murume handichete se murume handichada nofunga ndakadzokera kumba zikadziva chidzokera kumba tichakufonera kana ambuya kwauya vanga vari kumvuri ndagara mufunga ndakadzokera kumba February 17 ndakadzokera ndasvika ndakasvika chinzi mukadzi wako panapa ambuya kwako akatoka mukadzi wako ainaye kumvuri ko chiinai baba inge makati mukadzi muchagara naye pano kuti ndaida mukadzi wangu tagara nofunga ndazi kuti vaonekwa muwadzanai ndobva ndakatera kumbondoro ndakasvika kumbondoro zvinzi hapana pavapo ndobva ndadzoka kumba ndobva ndadzokera futi ndakaita funga 4 times chitsvaga mukadzi uyu asi vainzvenga so handitika saka ini ndakudzai kuti kubva November vachiuya pamba ndofunga takati November December January February March April May June July August September takagara zvakanaka asi kubva September timbomirai pa tazvinzwa zvamatsana nguva manzwa zvataurwa naamai ndazvinzwa chaizvo vati ndikuda kudzoka kumba kwangu munoti kudii hazvina kuti handakumuramba mukadzi baba mukadzi wangu ndakumuramba ina ndakumudzi ikudza mukadzi wangu akaita kutiza musa 25 January ndikamtera ndikamutsvaga nokuda 4 times ndimutsvaga mudzimai wangu mukuru wangu ndingarambedzokera asi aitiza angasikagari pamudzimai kumhondo ndofunga ndaenda asi vati ndikuda kudzokera kumba kwangu hazvina kuipa watambira nemaoko maviri here mudzimai wangu ndikamubvunze ndakamurova here pari pa ndakamutuka here 3 June ndofunga musi wa 25 January shoka vakarongedza mbatya dzavo vakaenda right 3 January vaenda ndofunga ndakazovatera musi wa 26 mudzoka kumba kwenyu rini musi wa 3 June watabata uno ndopavakaya vakarongedza midzi yavo yese ndobva vaenda kana nhasi nyaya iri pano ndeyekuti musapedzere dare nguva muchitaura dare zvinhu zvokunyepa kuti kana mati mimi kudzokera kumba nhasi munofanira kuenda kumba nhasi asi kana pazowanika zvimwe zvinhu zvokuti baba vari kunetsa kumba ipa munodzoka kuno kudai but kana pasina zvanetsa munonogara kumba zvakanaka kune imwe problem here machamamabvira chiini pamusoro ine ndakabva kumba kwashumba nyebondi pachkwadi bonde agona kumba because ndibate murume wangu nditi kuti nditobonde aimire bonde ari gumbo tokutoadzida mwana panaaasamire kadaga ndisituke nemume wangu abanyararai ndakubvunzai mubvunzo wamai shuwa kutaura kwenyu kuri kunzwika ndiani wamakaudza kuti ndiro dambudziko riri kumba kwangu murume wangu maona kuti kumba kwenyu kuno dambudziko handitika ndiani wamakaudza kuti ndiro dambudziko riri kumba kwangu andaudza kuti ndazvivanza mupa mangu ndazvivanza kuno vanhu patikabonde ndira munoda asika manje imimi mukavanza makatadza because imimi hamuvanzi chinhu chamakainga ndochakabvisirwa mombe dzavataura vati ndakabvisa mombe mbiri pamusoro vaibvisira zvinhu izvozvo vatika imimi hamaizohwanda imi wee mombe dzamakadya dziye makadyira mahara bcause uku kwandakairiwa hapana chiri kubuda muupenyu hwavo pane mwana wanawo here asi vabavawo kana kuti havatorei vanatonawo tu nemamwe abaudarwe saka handizivo babavo pangaitira kuti amai avo vakatiza pamba pangu neamai ngomwa ngomwa unobuda pane ndakambozvara here pakazara ine muromo uyo handakutaura baba ipapo kwete nyaya inokapa yakunetsera pabande pekuti ava vari kuti wemi muri wanyi maboni imimo muri kuti ava kuti vari kunyima iboni ungu chokwazvo kumbofamba sei makanaka chaizvo sa muri kunyimana muno mudari mambo ka ndizokutenda ichezvo mai yakundikadzisa mudari handiti mudzimai atiye ndakudzokera kumba handiti ka kudzokera kwachaita kumba inini zvichaitika kumba tadzokera kumba ndine yandikutaurai kupi zvinengei baba zvavari kutaura zvobonde zvacho aiwa mungazoimotora kuti nini hasi kubuda mati mungazoimotora kuti yangu haisi kusumuka aiwa munotaure nai baba zera rangu rino inini chokwadi zera renyu zera rangu ini ndakura zvakaita aiwa zera renyu harina kuipa handiti kasi manzwa kuti ini handisi ndichapupu chenyu kazi uyu ndichapupu atoti aiwa baba vachi hakuna imimi uyo mukuti akatizisa kunyepa kunyepa aradzokerai kumba kupanotamba vanhu vanooneka hazvinetsi dzokerai kumba
tokuona mswapeti Nasi. Amai matambira kudonda kumba. Nasi. Hakuna mangwani. Tati nasi. Ngemba kwani. Kumba kwini. Tuzosangana mswapeti. Uyo muna mkazi wenyu. Chaizvo mama andakudiwa mukadzi wangu pai andakumutuka mukadzi wangu andakashumudzika kuti mudzimai wangu Mama muna murume wenyu. ena asingabude ndaimutera full time zero Teererai kana ine. Mama muna murume wenyu. Ndinomuntu. Zvanhasi mukutenda umba. Endai mugadzisa zuva. Batana urokuti. pamusoro ichangamiri 3 June ka vakauya vakatakura mapoto vari kutaura kutaura kwava ichangamiri tinotendai Madzimai nyararai. Zvinotsvagwa nevanhu, zvinotakurwa nevanhu. tinotenda Vanodzora sokutakura kwavakaita kana vachitamba nedare rino. Vachazozviona kuti kumberi uko havana kuita sei? Havana kungwana. Zomarema mwana wako iro. Muzukuru. Rimwe chete uya. Pamusoro ndofunga musi wa2 ndikaenda kunyaradzo ndikaona musikuru ari kunininawo ndikati iwe panapa ndobva taura nyaya yake kuti musikuru murume so murume ano makore akadai inini ndikamira so zvino ini sikuru ndikuona kuti ndikarambe ndiri papo ka ndoguma ndamupa hanzvadzi kurorisawo saka inini murume uyu hapana chinhu chiripo ndikabva ndati hapana chinhu chiripo murume akura ndikati iwe zvoita chibva kuno ukasvika mushamba utora muroora unga ari mushamba woita purani yekutirepa murume kuenda kuti murume ndadzoka ndaya kuti nditore zvinhu zvangu unzoiye kana achikuda kuti ugare ipopo ka anokuti aiwa adzimai tigare pa ndakazodzoka musi uno musi wemandeinai ndikasvika ndikanzoti uyo akatonzi takura mudzi wako uende kwakauya nana mbuya woga vakauya nambuya wavo nomukoma wavo ndokutaura kuti imi makavati chii vauya Adhara. Aurira isusu. Mukuru wangu. kuya kwavakaita kuya kwavakaita vakaya vari 4 mukoma wavo paufa noamai anhamba ina basa zvaine vakasvika sitatumwa kuya kwakaita mukoma wavo achiti sitatumwa naambuya venyu vakativo endai kumba kwaashumba ashumba vakandifonera vakativo madzimai ngavaiva torechi midziyo yavo ndikati amai makasununguka andakukuruvai pano andakukutukai imba yenyu ndoipi shokapinda umu pambwa varokudzawo kunwa kapu masipunu machizvese ibvaenda Mogara kumukuru wangu. pamugagawa kuti ana mugagawa pabridge tisati amuka bridge apa bridge rapo je ana mugagawa Ora ina kumba mogara. Nasi kumba rwadzi. aiwa changamire ka inini nguva ine chanoda kuita chokwadi ini ndakaita accident 1970 kumvurwi ndine pini yandinayo saka nguva ine chanoda soka iyo zvikanafamba kuenda kubva kurodi kwakusvika panapa ka ndiri kurwadziwa izvi asi zasi kutaura chokwadi changu kuti chakaipa changamire hazvina chakaipa changamire maziva matara ndaanzwa mudzimai wangu toenda kumba hazvina chakaipa Nasi mborwadziwa mudhara. hazvina kuipa changamire hazvina kuipa changamire inini chandisiri kudaka handisi kuda kuti ndizonzi uyu aziwanwa nochikomba kutsvaga imba mani Imi mitaura zvamuri kuziva. animaonaka paakanditora nyaya iyoyo ikandibata chaizvo ngati Mudhara. Dzimwe nyaya taurai madzoka. orit Mama. Torai dedimende. Batanai maoko. Atoraika. Iwe bata ruoko. Isumuka imende.